Aiwa yanyu ndikona muri kuritarisa muka. Ndikona kairi katatu ndikuti Robert. Ndotore. Ngobiza babarazi. Right. We went through training. Pasina problem. After training, inindakazo assignwa kutraina madhara. Okay. Pane incident yanga yamboitikawo yokuti pane vanhu vainzi vashandi vanga panduka vakati pane mashefu akangouya akasvitwa mashefu kunoku vasina kumboita training chichichi vamwe vacho vairehwa ndivana Ushe kunze vana Dr. Ushe kunze nevamwe vangoti kuti saka ndovakavanzi vatrainwe inomba ndanzi ndichiita training demonstrator wavo. Dancing instructor asina ndiri demonstrator. Saka instructor achiti prone position iwe ndouno demonstrator kuti prone inoitwa so. Things like that. Kana dismantling eputi iwe ndouno demonstrator kuti. Saka umba daita si makuseni ndounenge uchivamutsa uchimhanya navo uchiita sei vaida steric kuita zvaiitwa nevanhu vaitrainwa asi mainstructions anga ari ekuti tivabate zvakanaka nekuti vanhu vakuru nekuti vanhu vakuru anga ari mashefu but vaizombopopota toda kungotrainwa sevamwe tinonzi saka tapedza kutraina vanhu ivavo obva tatraina futi rimwe group ndiri demonstrator then risati rapera that group kembe yangazi yachinjwa zita yava kunzi takawira 1 kwakwane takawira 2 then ineumba ndazongo asainwa infact azongochuzwa kuenda kuchina. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. Taigara mumakomo yewondo avaka imanya dzakabatesa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo yewondo avaka imanya dzakabatesa tichichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana magorira mumakomo avaka imanya dzakabatesa. Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV with Robert Pfumani. Ndopa ndakachuzwa neva ibati kuenda kuchina kanotrainwa kuchina kunonzi kuGuangzhou. Pagroup pedu tatiri 40 anga ari mutungamiri wegroup racho ainzi Comrade Kenny akunzi Brigadier Matimbura. Then ataina mwana Reward Marufu hanza their Grace taim same group taina and the late Brigadier Armstrong Gunda taim same group imomo
then taina mwanzi Dr. Mwasha wakunzi Dr. Mwasha Okay. taimsem group imomo na mwanzi Brigadier Bandama vakunzi Brigadier Bandama taimu group imomo tikaenda kunonzi kuGuangzhou tatrainwa from September 77 to March 78. Tadzoka iko takasviko takaseparatwa taive nemumwe anga ari bhururu wangu tiri kuchina ainzi Kairo Mhandu akamboita MP wekumazowe zvino is a farmer kumazowe ikoko saka Kairo Mhandu nana Armstrong vakabva vaendeswa kuTanzania vanoita ma-instructors kuNachingwea inini nevamwe obva taenda kuTembwe kwainzi kuTembwe unoitawo ma-instructors ikoko ndaa-instructor manje ndaakutotraina indaitraina mota imota yemumabhombu after training iyoyo tapedza one group the second tingangoti handina kupedza kuti traina ndopa takaselectiwa kuenda kufront kwakanguya komunetungamirai komuneperensiri comrades Mangaliso ndovanga vakunzi Brigadier Chiramba na comrade Edwin Boga ova vakuchuza kuti tiri kuda vanhu vanoziva Harare vakakurira muHarare kana kuti vanoziva Harare in and out right ndopatakatanga vachibvunza inini semunhu anga ari instructor ndatiri kuraini kufront ka bvunzwa zikanzi Harare inoziva chimu road inonzi Beatrice Road vanangotaurawo makambani andaangowana Lions Med kanzi buda indapo vana ndokuchuzwa kwandakaitwa apo kwakuchuzwa gurupu tatisingazivi kuti chii chiri kudikwa asi we were chosen tiri 9 obva taiswa paside obva tatorwa obva taendeswa kune chimwe it was not a camp like paingonzi pachigayo ndopaigaisirwa upu hwemacomrades sadza saka takagara pachigayo ipapo tichibikirwa nemashefu ivana perenziriwa tichimbonetseka sterekuti chii chiri kuitika kuti tinouya tichibikirwa nemashefu maoni asi basically vaida kuti tizivane sevanhu takabva from very different backgrounds akanga selectwa kuita commander in fact aive nemunhu aiva overall commander ainzi take time akashayika manje ipo just paEaster ipapa take time anga ambopinda mufront saka tatangozoita se tatinai ipapo then angari actual commander wacho ainzi member kuvhiringidza he is still alive ari kuchimanimani member ndiye anga ari commander
munhu aiziva zvaaita. Yeah. Ini ndandakatrainwa kuchina ndakatotrainwa necommand yegorilla wolf nemastyles ese chichichi. Iye zvandandakatrainwa izvo zvaizviziva asi anga asina kumbotrainwa kunana China ikoko. Plus hai munhu angaine chivindi. Munhu akanga abva munomu ari bus driver kuUnited and akaenda neUnited racho kutiza nebhazi kunopinda vanhu vakawanda vaingoona bhazi United iri koko havana kuziva then angari second in charge ainzi Poison waungana. Remember kuvhiringidza dhazo akunzi Manjonjori ndosenime yake chaizvo. Poison ndakanganwa zita racho asi iri kuhonda ainzi Poison waungana aibva kwamutoko tasingaziva nedu kuti aibva kupi taazozviziva after the war. Poison anga abva munomu, he was a giant. Anga abva munomu achisenzera Lions yema-ice cream. Saka munhu aitotengesa ma-ice cream achitoziva kuti Harare yakamira so. Ndiye ainyanyoziva kumasabhabhu. Because kumasabhabhu hatatisinganyanya kuziva. Inini, I was the third in command. Ndandiri in section security. And kana uri security ndione uri strategist for. Because ndione uchifana kuziva kuti zvatiri kuita izvi hazvikuwadzisi macomrades here. And kana tichiita izvi tofana kuita this way, that way. Inini muHarare ndaiziva tichienda nasekuru wangu aigara pa number 2040 Egypt Lines kuHighfields. Ndo yanga iri imba yasekuru angu. Ndaiwanzoti kana iri holiday toenda nasekuru tonopedza holiday yese tiri ikoko todzoka. Sekuru wangu anzadza mai wangu iwamushure wananchitauraiwa. Then taiwanzoenda navamwe sekuru vangu vadiki vainzi Benedict. Tatiri almost same age. Tozombotiza topindawo muHarare mutauni ndokuziva kwati taitawo. KumaZimbabwe taitya imbwa. MaZimbabwe taitya imbwa. Asi kumarukisheni haya kana kunana mabhuku kuti aienda. Then ichi uyu kwaizoti after nini kwaita Lobo. Lobo anga ari medic. Lobo is still alive, anzi David Mushangwe. Anogara kuBangeti kupurasi kwake. Lobo anga akakurira mumabvuku. Harare aiziva. And munhu anga akatoenda after Form 4 and so forth. And anga akatrainwa nemaChina kuNachingwea kuTanzania. Zvekuti munhu kuti aizivawo neicho chiMO chimedical officer chake aichizwisa stereki. Zvekuti zvana first aid nechichi anga ari achizvigona. Then kwaive naStates ari kuCanada izvozvo. Ainzi Alan Masunda.
angari logistic ndiye aiona nezvekuti amobiliza chikafu kupovo nechechi. Then vamwe vataive navo kwaiti damage bombs. Damage bombs ainzi Wonder Bude anga akuriro mumabhuku. States anga akuriro muBare. Wonder Bude anga akuriro mumabhuku. Kozoita Brian Chimurenga. Brian Chimurenga anga ari wekumufakosere thereabout. Then no rest anga akakuriro futi kuMbare. Asi ndiye anga akaziva aine bhazuka racho ratakashandisa. Then ndo group redu iroro. Takagara ipapo taiitiswa zvizhinji zvazvisiri fomawo zvazviri zvongotizivani chete. And tisingarambidzwi zvana mbanje. Of course zvimwe zvazvo zviri zvekuitira kuti uonekwe kuti kana munhu akadziputa anofunga mushere kana kuti kana kuti anobarasika. Because zviripo zvimweoka zvokuti handuje that was a crime kuMozambique kuputa banje. It wasn't allowed. Asi isusu taingobvumidzwa zviri zvekutestwa kuona kuti izvi zvinoitika. Then obva tazongotorwa ndopatakazotaurirwa kunzi toda kuti munorova matengi epetrol Marara. Aitaurira manje kuComrade Perenshiri ndiye anga ari provincial commander. Asi of course tungamira vanga varipo vanga vari senior kuna Perenshiri. And achitaura kuti Kamba town haigadwi seKamba. Vakamuita se muona zvamuchaita nekufamba kwenyu mafambiro enyu amunoita. Asi iyi tsamba yabva kuna General Tongo yekuti tapiwa pfuti yedu mafolding beds maAK asi anga asina kukwana. Hanzi dzimwe dzonokwanira mukati imomo tsamba iyi yekukubvumidzai kuti mutore any folding bed yamasangana nayo. Tichibva tanosiyiwa kubhesi rekubhodha chipinda. Take time was also ndianga ari overall in charge. Saka to hai chifamba tichikolekta taita zvimwe zvinhu zvisiri common. Things like tsagona kungosangana nemota totokwira mota iyo kana serori kana chii. Hapana group remaComrades raizvibvumidzwa izvozvo. Isu taibvumidzwa because it was one way yekuti ndozvatisazongonoita mutauni. Saka maComrades aitisuspecta kuti because povo yaizoti pane maComrades ari kuzviti maComrades asi anofamba kana tractor unoona ari mutractor kana saka tombotokonana nemaComrades tozima tataurirana tovapa tsamba. Tsamba iyo was quite powerful. Zvokuti vaibva vangozvinzwisa plus vakangoonawo logo yeZanla ndovaibva vaona kuti this is genuine. Tasingapekiwo futi masting. Haisi taipfeka majini. Zvaingova ari different from zvaitwa nemaComrades. Saka tazosvika kuDombosava. Tasvika muDombosava tasangana nambuya Hwiza.
Mchembere, she's still alive. Mbuya Wiza nehanzvadzi dzavo nevana vehanzvadzi dzavo vanhu vaisapota hondo, asi Mbuya Wiza manje vanga vari vemutauni. Asi apa vanga vangouyawo vari mheno kuti zvimwe zvinhu zvacho you never know. Zvinogona kunge zvaingodawo kuti tisangane. Obva vaita se obva vatipromisa kuti munouya kumba kwangu vana vangu. Saka come remember the poison, the damage bombs. Damage bombs and achitaura haanga asinake position munyaya asi munhu anga aine chivindi ende aitumika. Saka ndo vakapinda mutown for reconnaissance. Inomba ndasara ndiri in command group. Although ndakatovataurirwa zvangu I knew hangu kuti pamatengi pakamira so saya ina ndakatovataurirwa kuti the first thing otanga manoona kuti tengi rekurova nderipi. Saka havakazongunopindawo futi vachingoitawo like zvandachitaura kuti komanda wacho muna aizivawo futi. Saka indasara ndinana take time nana lobo chichichi. Saka musi ava chitoti vari kudzoka isu tasara tiri kuita mapungwe ekumobilize opovo kuti tisingadi zvedu kuti izive kuti chi asi taironga nevamwe vacho kuti tichada transport yekupinda nepfuti dzedu vamwe vane motikari ndevapi and so forth. Saka taita mapungwe. Papungwe ipapo come take time uyu atora nemusikana vamba payadhi ipapo vapinda muchikochikari. Vanhu vonzwa musikana akuchema manje vatati izvi hazviitwe. Ugoona nenyaya yekuti isi tumwe tumapractice twedu taiita twaita kuti povheti dhauti tozoitika ichi futi obva tamusunga obva tatomusunga tikati iwo hazichatoita. Ende takaita kuti povheti tozviona kutoti munhu zvaaita izvi akanganisa. Then vatatomuisa paside. Taive nerimwe group rainzi rana Tinoda. Obva taenda over vana Tinoda. Obva tatomutorera pfuti. Kazhinji punishment yekuti waita cheupombwe yairi kuti unototorerwa pfuti wopiwa bhegi rine matombo. Then pakanzi parira pfuti komanda anenge achitodedzera kuti kanda dombo. Ndo punishment yacho iyo. Manje unenge wakarara ukatore dombo mubhegi unoonekwa kuti pane munhu arikanda dombo. Saka wari wekuti hai unyange kapfurwa kuti chachisingazokudiki kuti mupfure mwoyo wenyu. Saka ndoba akasara nana Tinoda. Aive nekaredhiyo kaifamba nako manje. Karedhiyo
tuma cassette player tuyo kairekoda isi tapinda mutauni manje handizivi kuti isi takapinda early December nenge musi wa1 or 2 December 1978 tasvika kwamai Wiza kuya taifanirwa kuti tiito tuma rali tomobiliza povha kuti izivewo kuti tiri kurwa hondo saka mukudaro imomo makazoita kuti varungu vazive kuti mune materrorists apinda but it was after because taitombo-distributa mazimbabwe news aya kwese hakuna namabvuku haifiridzi asi tatiri based mumabastries cottages kwambuya Wiza nekwambuya Muhwati. Mbuya Muhwati wanga vari madzimai anga akangofesana dzimba dzavo asi kwambuya Wiza ndokwatakanyanyo pesa. Mbuya Muhwati murume wavo wanga ari mupurisa. Mbuya Wiza murume wacho anga ari taxi driver. Saka hakusi kuti taimbotyira kuti we safe kwese although mupurisa wacho anenge anga asinga ndomwe aizviziva hake asi achingoti hapana zvaangaitika. Then after some days mwana wambuya vana vavo both mwana wambuya Wiza ainzi Norman nemwana wambuya Muhwati ainzi Tasi vaitamba vese and vava vachangopedza form 4 vakamirira maresults vailida security yekuti vachingotenderera netumwe tumayouth tichivatuma kuti vaingoziva kuti zvii zviri kuitika. Saka vakazongouya neinformation yekuti maakuzikanwa asi tisingazikanwi kuti ndepapi chaipi asi muri kuzikanwa kuti muri munational mabeatrice cottages. Saka izvomba tatoti ngatichitorova inasi namemba batatoenda unotsvaga macab mataxi batanotora taxi mbiri tichiuya nadzo tichiloda tunhu twedu tichienda memba aidhiraivha imwe ine ndandiri mune imwe asi ndiri passenger ndine mamwe comrades memba aine mamwe dhiraivha wacho iyoyo anga achitwa ari passenger vatadungamidzana kuenda kuWarren Hills kwakatakasunga mabhandiri edu everything vatazodzoka from there kusvikomira pasite that is muna-Lighton road. Saka mataxi driver vakatanga vachiti vasingatinzwisisi vachingotifungirawo kuti tenge matsotsi but vazoona kuti vanhu vari serious ava vakatanga kuti appreciate kuti zvokuti nai remember ndichitomboburitsira taxi driver wematatiri kuti iyo shamwari teedzera zvatiri kuda pano tichiburitsira pistozo achifunga kuti kuda ende apa tatadambura tutambo twavo twecommunication. Saka tasvika pasite tichideploya vanhu kuti mirai apa inini na command batanobisa vanhu
vanga vakamira paive nebus stop kuti imbosudurukai vanhu vaya vakati shaudha matsotse muharare chichi mawandisa imi maiva tichiipa tikati sudurukai kwanza toda kumboita toda batati alright rega vachingozoona tengira taida kurova ndorari masure mavo chaivo of course isusu taingotyira kuti tikazorova mabara ema-AK ndo aigona kuvakuwadza otherwise bhuzi renhingikiri rarisingavakuwadza saka tadzoka vanhu varova maposition vanhu vebhuzi achirova one bhuzi chinorova mazimoto manje akabuda nekutiza kwakazei kwakuita vanhu vaya vazoona kuti zvinhu zviya zvaitika isusu matazonga zvekuridza ma-AK of course zvezvazvongofarawo otherwise moto wanga watobvira zvekuti there was no need yokuti ndabva ndatoti kuna no rest wacho ndianga ine bhazuka ndivachitosiya zvatokwana and moto wacho wanga wakuwanda zvimwe zvokuti wanga wakuuya nekwatiri ende kuchipinda mukati vatatoti back pinda mumakembu vatadzokera takarasika hatina kudzokera nepataifanira kudzokera navo ubva tazoenda neuko kukambuzima ubva tadzimara taazonobatira chinhoirodi kumberi ubva taruva nechinhoirodi aita around kuma 52 km peg wauda kuzonosvika kugreat daigoga ndo kwatakasiyira makembu acho tikati chidzokerai ubva tavapa mari yavo tikati asi moita se munozotaura mangwana zvekuti makai ubva tanga kufamba netsoka ndo pakatangawo imwe nhamo yedu manje yanga yanhamo yevanhu vemapurazi vanhu vemapurazi vaiita mujaho kumhanyira kumafamazi kuti makandanga auya apa ese chida chikafu saka we no option taitofanira kuita se kutomboita tumwe tuhondo twekuti wane chikafu zvekuti zviya taito tikutosvika instead of kusvika kukembu kumanhingikiri evasevenzi aya tainanga straight pafarmhouse because ukasvika kuvasevenzi vaenda kufama saka enda tosvika kufarmhouse totosvika kuti tahold on munhu wese kumuvharira muone room tobika tega ndoza ungasvike kosvika kuti mukadzi wemurungu tibikire ndozvataitoita izvo pane imwe incident yatakasvika ndiye tatakaudzwa murungu ari apa andonetsa obva ndati kuna bombs damage bombs ndikati indonomubata murungu wacho damage obva apinda obva abatwa iye asi kungwana kwaakaitaka akadedzera ndabata iyo vanapinda kandikuti
abata ndikuona akatodzipwa muri kupa akazondiona ini ndiri kupinda neputi yadhameji akatoitora aitsika ndopaakasimudza ruoko endomaekaka dai akati ndabatwa dai akafira ipapo wozimaimatiza ya ndopatakazopinda mukadzi nevana ubata vavhorera edu pavo ubata hamene takawana paine chikafu asi tanyatsoona kuti hai chikafu ichi chachiri chavo otherwise dai chachiri chekuti vatibikira chaigona kunge chiine poison sobva tatotora chikafu ichi obva tabuda dzimwe nguva taizongotora chingwa chichichi tobuda obva tasiyawo tawavhurira mukadzi uya nevana vake vataenda tatisingazonyanyoiti utsinye sitereka gurupu rangu kana kumaruzevha kwainzi kwabatwa vatengesi kana chichi tatisingaurayi that was out tatichitry by all means kuti because povo yaigona kuti ikangonzi wemutengesi unzwa tomuita sei unzwa ngaurayiwe zviya zvemob mingikiri isusu taitoramba kuti munhu aurayiwe munhu ngaadzidziswe mamakomrades aitotivengira izvozvo kuti sei muchiisita ndo zvatopo zvokufamba muchingouraya pedza vanhu saka even kana ivo varungu ivavo taigona kungova neutralizer tozongosiya tavasunungura toenda asi haiko concession kwakatinetsa iko but hatina vatakambovhiringana navo takazongosanganawo tazoona kuti kwataida kuenda kudombo shawa from concession it was too far vatatotora umwe rori yechingwa tati tautokwira komanda anga ari driver anga member kaanga ari bus driver saka vatotora rori taudrive kubuda muharare nanga domboshava uyu inini ndandagara na member member ari driver ini ndiri kuend uyu basi driver wacho werori ari pakati macomrades vari kumasure vachiimba vava vaina pc wedu iye andoti poison munhu aive nemajokes estereki ende achida zvekuimba achizanganisa majokes nekuimba saka vangu vachiimba mumasure uku muchingwa muya isi tiri kuenda apa takusvika pana mazoe bridge paive neroad block yanga iri permanent ipapo kuti tivanyararidza zviti vanhu ndosaka mene zvimwe zvinhu zvaiitika soka waikuti zvaive nemudzimu mukati because tatowazi ndofunga about 500 meters from that road block of course kwakwagara uchiratidza kuti kuruda unaya kwakangoita rimwe zimvura rakangonaya zvimwe zvekuti mapurisa akabva angotiza paroad block ipapo zvobva tangosvikopfuura zvokuti noti ini ndakushaya kuti maji vanhu vari kumasura tovanyararidza sei
ubata zibvura iroro ipi ubata to cross ubata yero kitchen tirigaiwana kudhira taita tabuda tapinda mutown tazotora Domboshawa road tasvika pamvere chena mbere chena ambe anga atombotibetsera kakati kuti ende achitotipa mari nechichi tosvika mubafara stere zikanzi komana ndirifara chichi ndikuitira ichi of all things takati hatipei doro tisinganyanyoziiti zvedu asi ipapo tatafarawo kasitere tapiwa 4 crates obva tatora vakadzi vaingo vari mubhawa make tikatitakurire obva taenda navo kubhesi hatina kuziva kuti Domboshawa yese mabhesi ese emuDomboshawa anga azara nevarungu saka isi tasvikopinda mubhesi memwe ndomwati hatisati tatombopedza 1 hwauri usiku hatatoridzirwa tisu tatisa tachinja bhesi taenda panext one ndomwati angosvika kuda wanga wakarara here asi makusiyanisana kuma4 taridzirwa futi tatisa tachinja tezonosangana nemumwe mujibha sekuru wambuya hwiza zikanzi makomurezi imbobvai kunoku zikanzi mwese mabhesi ese akaita ane vanhu ane masoja saka takungoti tikasvika apa taridzirwa tozodzoka kuya kwatakambotanga tiri kuya ameno kuti varungu vaka kana kuti chicha chakaitika ipapo patatasiya maduro aya vakangovaisa muraini so havana handizivi kuda vakapoizena kana chichi asi vakangovaburitsa mumakiriti vangovaisa muraini so isi vamatashamsika kuti kochiko chirwiri kuti vatore tikati kuti winwe taitya kuti pamwe vakaiswa kwezi asi zvaakuti pazula kuti chii ipapo tata on our way kuzama kuenda kwasekuru kune vanhu vataitwa nasekuru vanasekuru ivavo vaitibetsera stereka hapana pazvava zvakanyorwa kuti mupote muchienda kunana sekuru asi hapana pazvava zvakarambidzwa futi asi musi iyoyo takatadza unosvika kwasekuru tatatoridzirwa umba tatiza umba taenda kune rimwe bhesi kwakuma 33 masikati takemba kune rimwe bhesi rariri nyuwani ratakatongoti iri ngatiregai kuenda kumabhesi mamwe anozikanwa tapinda pane iroro kana muri pabhesi kazhinji memuchiti mumwe ari panapa mumwe ari 30 meters away mumwe ari chichi saka takadeployana that way omba varungu vangouya ipapo papari pamusoro pegomo so vakangouya ne1 direction kwandani ndiri kwekutanga kwaiti ndendiri kwekutanga ka nechepakati ndo panenge paina komanda kwekupedzisira kuina PC saka vangouya vakananga nekusaiti kwangu inini ndozongoona ndandine mpanhau vatatatora mutauni mwana wamai hwiza
ndianda ndinaye nditomdzidzisa hangu nziyo dzechimurenga chichichi ndangoona mufana uya asimudza maoko ndikati ko chii chikanzi hakuti achanditaurira haasi kugona ndopandakaona hai murungu murungu uyu angatomira ari padombo akananga apa pangwa inini pfuti yangu yanga iri about 2 meters away I don't know why ndakarola kuenda kupfuti ikoko kunotora pfuti uyu manje asarenda ndiri kumuti tiza I then rolled back iye murungu ari kunditeera so ari kutadza kuti hold saka pandakarola back ndandatovhura swift lock teta ndochiona aizvo pfuti yake yakuita se yakudonha ndakafunga kuti kuda arikuda kutonditi iwe kutsegmeni yeti munhu yanga atofa pfuti yacho donha inombada simuka umbada tiza manje uyu ndomuti ndandichingomti tiza basa rakadai indopandakatiza dzika mugombo imomo gombo iri richikuwara ndoparakakuwarira apa ubva ndapfurwawo musana chibva ndasvika pane mumwe musha ndandandega because vamwe vakazoivaenda nekwavo ndasvika pamusha ipapo ndopanaanzi nangosvikawo paine vamwe mai vangu varipo vechidiki so zvikanzi ako ini ndasati ndaziva ndakuwara mai vakaona kuti gumbo ira rakaita bulge so zvikanzi ko gumbo renyu comrade ati umba vangorirova so umba rangoita kunge radzokera asi ndopandakatanga kunzwa kakurwadziwa ndokungapesa papa ine chivevere then imbwa yavanga vainayo iri kungondifemedza mumasuro vanatarisa kunokuomba pandakabata so ndoona pane blood vandaziva ndapfurwa futi asi mabara acho anga ari 2 anga apinda ikoko but anga asina kuzopinda mberi nenyaya yekuti ndandine bandria ndopandakazobvunza ndikati ko mambono vamwe vangu here zvikanzi tangonzwa pfuti dzarira mugomo imomo asi havana kusvika nekuno ndikati allright inini kana vakasvika moti ndaenda nekoko ndichibva ndaenda handina kuzombofamba more than 500 meters ndabva ndatotadza kufamba once wazongorealiza kuti wakuwara kana simba rinopera chibva ndangotsvaga paside beka road ikako pachimuti obva ndarara pasi ipapo apa zuva rara kunodoka ndikati allright ndikati ndingorara ipapo kana ndikaedzerwawo ndizvozvo saka sezvo in about 30 minutes ndonzwa tsoka apa zuva razonyazodoka manje kwadark ndanani manje ava kuti ndichaziva kuti makomuredzi kana kuti varungu apa ndiri ndega handisina pfuti manje pfuti yanga yatyoka pandakatiza ndinongwari nepistol but then kuti ndivaregedze vachienda
tsoka idzodzo kuti pamwe ndo vari kutonditsvaga weza decision iyoga akatongesa musoro saka ndonzwa dzimwe tsoka dzapfuura 2 3 ndikati ndikadedzere weza ndakuzoroka ndakodedzera kuti ndwari. The next thing chandaifungira manje dai vanga vari varungu wangodaroka watoona searchlight yakandwa mudenga vaita masikati zvekuti unobva watongoonekwa kuti wouyu munhu ari apa. Saka ndokuona ndadedzera ndwani ndonzwa vanhu vangoti vara netumasafety lock turuti kakaka obva ndati pa vanhu vangu obva ndati zii then komando obva azongoti koiwe ndiwani ndikati safe hauzoderi zita akunozodera password. Hachizivi hangu password yacho asi password hainogona kunge iri kana chimuti kana dombo kana chichi vanadira password azikanzi haiwe ndiwatiri kutokutsvaga vanitora ndautotakurwa ndautoita kutakurwa hobva taenda kwasekuru kuya kwataambi tatadza kuenda tanosvika kwasekuru ndakaradzikwa apa sekuru vari kutaura kuti novazukuru basa ramakaita makaita basa rokuti nyika yakuzouya zvokuti murungu muvengi akutozviona kuti haachawini. Saka imimi muno mudomboshava chibudai kana muchinozorora munozorora muri kwachikwaka asi muno mudomboshava nemamusana musatombomire varungu chete vari muno. Uyu muwenyu ndokupai bhasikoro moita sei momutakura bhasikoro racho hanyange rikasadzoka no problem. Obva tapiwa timu ya tano vanhu vakuzobvunza sekuru zvamuri kuti nyika yakuzouya saka ichauya rini ombopopota makuzoita mudumbu nyika ndakuudzai yakubva yosununguka manje ko ini ndichaiona here mese muchaiona obva vazoti asi hwani wenyu ndiye asingaioni. Saka inini manje ndiri apapa vanhu vese vangotarisa kaida ndakarara vati vazvinzwira saka zezideo vanhu vakuzongokumbira uko chindidziirirawo kachichi sekuru vanhu pavakatanga kupa vanhu tumabhengo toda vanhu vese vapiwa tumabhengo vanhu vese vapiwa turipo tumucheka twered and black. Inini ndiringosiyiwa endazoti kuve inini wose kuruji zvikanzi iwe mudzimu yako iri kuti zvauri izvozvo ndikati ndokutokonfema kauti ndino wani wacho wana indaita sei vomba vazongoti tendeuka ndatendeuka vatora fozi yebute zora pachironda ipo papa nemvura
chichi zvaivava stereki ndakavaviwa zikanzi usazvibate chichi ndaita se kanzi right iwo ndo zviri kudikwa nemudzimu yako tikati okay hapana asi ndanda almost in fact ndanda convince kuti ini ndisingaioni kwete ndega nevamwe vese saka tazonzi chitosimukai pano izvozvi first stop yenyu kwachikwaka tasimuka ma9 usiku ipapo taenda indiri pabhasikoro zvaizvo ndasikagoni kuchovha kandaenda angogarawo pakeria mumwe munhu achiita tangoti kungoti fambe kangonzwa pava ndindaingokandirwako asi hedu pane one incident yandakangokandirwa kure futi iyoyo hamene kuti chii chaichaitikawo yaisiri enemy yanga kangoitawo comrade anga aita mistake obva takondinya asi kwakunoedza kuma55 ndopatakaridzirwa asi tatakutoda kukurosa kubuda mamusana tariridzirwa ipapo ndakangonzi nebhasikoro rangu gunja inomba taita se inini semunhu anga ufunga kuti ndisingaiwonika vanangoti maybe ndopandofira asi ndangoti allright vomana kuroora kupinda muchibage ndapinda muchibage mabhasikoro ndasiya rasiwa ipo paya vatiza vaenda amhenu ndangobatwa nehope ipapo kwakava kuma5 am ava vatiridzira ndakumboziva kuti vanga vari maschools apo here kana kuti varungu kana chichi vomana kukotsira vomana zomuka kwava kuma3 masikati ende pandakamuka ipapo pabhasikoro paitamba tivafana age dzekucreshi jeja nemagrade 1 tuchingotamba asi tunenge twatoona kuti muridzi webhasikoro ndoyo twanhu itwoto twaishanda stereki muhondo ende taitoti tumared brigade twaitumika ende turi genuine twa tusingatengesi futi omba ndatudedza ndikati vana mjibha vari hanzi vana mjibha vatiza vese hakuna ndikati wana chimbwido zvikanzi hameno kamwe ndokavazoti kuna nhinga ari pakati ndikati ndai munovadedza obva obva ndati ndibikirewo sadza tiri rakabikisa sadza revanhu ndiri wani vabikisa sadza revanhu 10 saka obva anobika sadza riya rauya chopu vanhu vacho vanenge vaigara vakatoziva kutoti zvana huku vanenge vaitogara mvura ichibhoila kungokasika saka unlike zvaisiitika zvokuti kana makudya ka maitodya mese naivo vana chimbwido vacho apa vakangoshamisika inchiti siyai ndikati siyai sadza ndasikadi kuti vaone kuti chendai inobva ndadya vanatakafutsira apa vomazhinji pazei paita twafana tuya pazei twanoonewo mumwe
twataura kuti kuda comrade ari ndozoona pari kuuya tu wana Muchimba inobva ndati macomrades ari kupi zikanzi tadzonzwa wadzika kumhiri kwaChikwaka uku ndikati imogona kundiindisa here zikanzi togona kuenda nemi obva toriwo bhasko riya nobvataenda sezvinewo iwo macomrades manje akaziva kudzoka vakuona kuti vanofanirwa kuona kuti chi munhu afa here kana kuti obva tasangana before Nyagwiri izvozvo saka takutenda vafanira vayo kuti achidzokerai mabhuru angu avo vadzokera takunobira rwizi ime Lobho atorwa nemvura indatorwa nemvura inyaya yekuti under normal circumstances ndindaisibidza vanhu but this time indandakwara and mupana aitibidza mheno zvaakangovhiringa I don't know kuti Lobho chichaitika kwaari asi akatorwa inini kwandiri ndekuti paakainge akundidzokera because zvaiitika zvokuti unotanga maindisa vanhu kumhirika 2 people unokavha then wouya wotora murwere then adzokera udzoka wozotora mumwe then vamwe vese wozoteera saka pakatanga kutora Lobho anga akuwara hake asi zvazi achigona kushanda nepfuti nechichi asi paakatorwa ipapo vaenda inini uyo uchidzoka uzonditora moziva zvinoitika pakukurosa munoita plunge in so modzoka iye anenge achifanira kuziva kuti achasvikobatira padombo iro raanenge achiziva then oita plunge in futi then maybe unobatira pamuti waanoziva kana chichiwa manje paakadzoka kuti anotsika padombo ndakamudhauta vandamupikiri vandaenda asi izvozvo zvaa zviri komoni zvokutorwa nebhuraza asi hapana andakabvunzonza akafa nekutorwa kune bhuraza saka tazokurosa indazonobudira semu kumhiri kwataienda ikoko obva tanobudirawo ikoko Lobho angatobudawo obva tatorwa tazokukondi tata maChikwaka tasvika maChikwaka pafirst village atati macomradeswo mubva tangosangana ipapo nemamwe magroup zikanzi maChikwaka muri safe asi maChikwaka mamusina mitika saka vanhu taitogara mudzimba yainzi den camping kana muchiswera muri pasi pemumengo
Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe yewondo Alvaga imanya manya dakabatesa Tikichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe yewondo Alvaga imanya manya dakabatesa Tikichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorisa mumako For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.